akatora mudzimai wangu inini. Mushure mekuenda netsana mudzimai wangu akabuda naye kuno achienda kugara kugrande uyaigara kurame mushambe. Murume waigara kushamba, mukadzi wangu aigara kumba kuno, saka vakabuda vese kuno vakaenda kugrande. Vandatsvaga mukadzi wangu pesa ndikatoenda kwese naNatezva, ndikabasa ranotsvaga naTezva. Adzimai wangu achinyepa ndiri kwakati asikazondinetsa neni muzukuru wangu muzukuru wangu. Saka aiuya futi kwandiri inini achibvunza kwasekuru mudzimai wenyu pakaenda paipai kuri kuti kudii naye. Ndikuti muzukuru kwidini ndakaenda nini anonditi nini asi kundita hashandiki kwiwe simba roruwana iwe kuruwana kupi rokuti unibvunzewo kuti ari kumboti kudii. Asi kuti nditume ndiende nini anouya mukadzi. Tati alright kwadza kuti ni pano zvakatoitika pamudzimai wangu achibva kuno. Ndikati ngotresa nyaya yangu. Vatatresa nyaya yangu mukadzi wangu achika achitora zvinhu achienda achitora zvinhu. So akazva kutora zvinhu pakupedzisa. Nokuti vakanga vari vese semunhu aitresawo nyaya yangu. Shuwo mukadzi akauya asvika bvapedza zvinhu zvakaodhiropu kicha ninotakira mubhedha vavati ini ndatakura zvinhu zvangu. Ini semunhu aitsvaga nyaya yangu ndati hora inoda kuona mbavha yangu ikuti apa ibudikirera shuwa apa rakuitawo nguva mukadzi kuti murume ndakupa gubhuro $2 ndikati ko ndiyo maijeija ndanditambira kachi kamaya ndadara ndatongewa ndikuenda kana kwasapo shuwa uyo akabva budikira. Ndikati hora zvaburikira ni nyaya ndaibata vanoenda kwaSabhuku amaruzi vataita nyaya dzedu bvabva masho kuti mukadzi ndichi ndinaye mukadzi ndakanhonga aigara musango achitendera taiwa mukadzi wau naye ndowangu ndosaka ndauya kumutangamira. kutaura kuti ndiri kuita panapa ndokuti changamire tingatenderera nekuti mudzimai wacho panapa tingatenderera pana ndikumuziva pane zvinhu zvandangofarira zvamataura kuti kuti titenderere handiti tofanira kunonanga chipi ava ndiani ndikumuziva vari kugarisana vangu havasaseko hamuna ukamano tsamba iri peri yaToKwaSabhuku yandakasekutira ndikubvunza muzukuru wangu mwana wani iye ndiye akatotanga achititi asekuru achiti hanzvadzi yake here yakaroorwa nomukwedu isuku. Iye ndiye nyakutondiudza ukama ihwo hwaanotaura hwaanoda kuramba akabvuma pamberi paSabhuku ati 2 meters 200 meters kubva pamba penyu nepamba pauno chechi ibodzi chechi imwe chete munamata chechi United. right. Imi mudzimai wemunhu maimuziva here pamainamata ipapo? ndaingoziva kuti vari kunamata chechi pandinoda kubvunza ndepekuti maiziva here kuti ava ndaadzimai veuyu? Maiziziva kuti ndaadzimai veuyu. Alright. Pamukazovatora here muchiziva kuti ndaadzimai veuyu kana kuti? Ini ndakatora achitaura kuti ini ndakaramba nawo. Makakonfirma here kuna uyu? Pane mvuri dzakapuwa gupuro aripo. Paakapuwa gupuro racho akatora action ipi inoratidza kuti haana kugutsikana negupuro. Imimi semunhu mainamata neuyu kwa handizvo ratidzai nyika kunamata Mwari wechii? Mukunzwa? Ratidzai nyika kunamata Mwari wechii? Imimi semunhu wamunonamata naye muchinatsoziva kuti uyu zveshuwa mudzimai wechii wemumwe mupostori wandinonamata chii naye handitika. Imimi hamune mudzimai wenyu wamamunaye pa ari munomwe adzimai venyu vacho adzimai veuyu uyayako amachikozomba uyayako unobata chete
Amai Chikozomba adzimai vakatorwa nevarume venyu ava maivaziva here? Movaziva vari ani? Nekuziva kwangu kukura chokwadi ava ndovaziva vachinzi sekuru nomurume wangu handizivi hangu ukama hwacho. Aiwa, pandoda kungobvunza ndepekuti maiziva here kuti mudzimai weava? Ndaiziva. Mainamata mese? Tese futi tainamata tese. Kupa mukazoona vatorwa nevarume venyu ava makanzwa sei? Zvakakubata here? Ivava makambokurukura navo here kuti naye mudzimai wamatora uyu mudzimai womumwe mupostori wenyu? Inini ndakataura navakati anga akati ndakarambana nemurume wangu. Izvo zvaanga akati akarambana nemurume wake, asi sevanhu mainamata chi postori chi postori imwe chete. Handitika iwewe waifanira kunge wakabvunza chi, wakabvunza mumwe wako. Sevanhu vanamata postori, ndiwe munhu waifanira kunge wakagadzirisa imba ipi kana wanga usina ruchiva pamukadzi upi? Ndiri kubvunza murume kuti iwewe semunhu wawaiziva kuti uyu ndiye anga akaroora mudzimai upi uyu, paukanzwa mudzimai uyu achitaura kuti ndakasiyana nemurume wangu, waifanira kuratidza kubatikana kuti ko imimi sei makazosiyana nemupostori weye ingatainamata zvakadii zvakanaka. Inyaya ipi yakanyanyonetsa zvokuti iwewe ndiwe munhu waifanira kunge wakagona kugadzirisa vanhu vapi, vanhu apa, usati wafunga pfungwa yeruchiva? Ani muri kupanzwa? Pfungwa yeruchiva yakauya pamuri munozvibvuma? Yakauya zvokuti pfungwa iyoyo yeruchiva ndo yakakukanganisai kana kuti mutadze kubvunzawo mumwe wenyu kuti ko chii chakanyanyoita kuti vanhu vaite sei, vanhu vasiyane pakudai? Inini hapana kunzvimbo uripo, ndaibvunzana nasekuru wacho. Maibvunzana muchivati chii? Ndoka mazuva ekutanga chaizi ndomwe ndaita dzinge 2 months isati ndatoziva kuti wakabuda pamba. Ndaigara kuchikoro ndokwandanga ndaishanda nditoita zvevolondari kuchikoro zvokuti ndakatoita 2 months ndisingatoziva ndo ndazobvunza sekuru ko muri sei zvakandiiti ko gogo vari kupi zvakandiba vakabuda gogo vakabuda kupi vanhu vakaenda anditoziva ahoraivakaona foni yangu tese vakati ndiri kure ipapo kumisidza kuona ipapo kana mama makafona muchitaura unani mati nani makabvunza ani makabvunza sekuru ikako ipapo makadii kungotaura kuti aiwa sekuruka inini ambuya ndavaita sei zvangu hamuna kukwanisa kuzvitaka? ndati inini ndomanyiko yani ndabvira ndadanana nawo pamba pavo ndochokwadi icho. Saka pamaibvunza information iyi ndaitiraonbihaive munhu wandiri kunamata naye. Ko izvezvi muchiri kunamata mese musangano akazobuda ndina mazvono kuti hazvinamatike kwatora mudzimai wemumwe musangano muri kunatozvibata? Izwai, hamuti munhu anopedza nyaya mukadzi. Munonzwa imi makati munhu anopedza nyaya mukadzi, mukadzi akakuudzai kuti takarambana, makaona pavakarambana? Makaona here? Inini ndakawana ruzivo uri kuti zvakataurwa mudare ramako rasaruzi zvikanzi izvo ini ndakapuwa kukura asi pakaba nevanhu vanoti nhengi nanhengi nanhengi zvikanzi vakadaidzwa zvikanzi ichokwadi here zvikanzi ehe ichokwadi kuti shuwana akapiwa tikatarisa hatina zvatakakomenda zvikanzi ho kati saka mawitness aya nanhasi varipo nini handizikani handizikani hauzikanwe kwatezvara saka munhu asingazikanwe kwatezvara chii vabereki ndaubvunzawo vamwe
munhu asingazikanwa kuatezvera chii chikomba anozikanwa atezvera cho ari kumunhu atezvera tinongoda kumubvunza hatisi kuda kupedza kuwasha wenyu ndeupi pavaviri apa ari kunze uko ko uyu unotora mudzimai wemunhu une mhosva mwana wari ati baba wake munowaziva baba wacho munowaziva ndeva avo maone iwe tamaona iwewe ndiwo chatozonokudza mukadzi utaura kuti shamarika wakandipinza muchii munyaya unozautaura wakandipinza mukati mechi menyaya ende pane hunhu hwawaita iwe hwaya husingafaniri kunge huchiitwa nevatendi unzwa une hunhu hwawaita husingafaniri kunge huchiitwa nechi nevatendi shuwa munhu munonamata mese ende munoshoresa chechi ipi wotoita kutaura kuti muri kutorerana chi vakadzi ende iwewo uri kunatsoziva kuti zvawakaita izvi zvakashata mukati mechi mesangano ndokusaka wakabva wamira zvokuti izvezvi nemukadzi iyeye haugone kuuya naye muchienda kunonamata muchisangana nemurume unozvigona here chidzimai wenyu munodei chichikomba ichi munombera mukuru munombera mabatwa nemhosva makatora mudzimai wechi akatora munhu anonama munhu aitora musoro murikuona tsika yekuti munhu anotora mudzimai wemumwe munhu then mudzimai iyeye ari kusafisa kuti mukadzi upi mukadzi uyu muri kunzwa mukadzi iyeye anofanira kuti abhadhare mukadzi uyu kumutorera murume wani hatidi kunhu hwekuti chinoita chijairire chekuti munhu anongotaura kuti aiwa inini ndakadanana nemurume wemunhu zvangu zvaita sei nekuti mari iri kupiwa small house imari yanga ichifanira kunge ichishanda muimba mupi muimba umu asi nenyaya yekuti imimi maakushayiswa mukana nesmall house iyoyo small house iyoyo inofanira kuti ibhadhare mukadzi upi muri kuzvinzwa vabereki nekuti hatidi hunhu hwekuti vanhu vanoramba vachiita sei vachijairira zvinhu zvakashata
aiwa section 105 chinoti mukadzi mumwe chete iwo ukaita sei vakutoti tikite sei ndikubatsire vachinzwa maseksheni wayatoaziva pane constitution madzimambo tinoshanda nechi nebumbiro rechi remutemo uzambofungwa tetisira zvesavana kubvunza kuti section nemuchato wako isection chii ndobva wataura wega inoti mukadzi chii kowakazoita vamwe imhosva unenge uchitoparaka saka dzoita mbiri natoita ichiri nyoro kudai topeta kuramba uri munyoro wasaina zvino unopa rimwe mombe imwe chete mutare 300 unayo zitechi kana yaita kana wati wewe tokuti $200 iwewe ndiwo unomutenga mombe yacho ndizvoka urati kana wati wewe $200 uda kubhadhara rini kupera kwemwedzi unouya nongwabhadhara dzese ndakuti tine constitution kunzwa hatifaniri kuti tikanganise zvinhu zvinenge zvakanyorwa nechi nemutemo. Isusu semadzimambo tinotoudzwawo kunzi aiwazve kwatinoenda kumamiting emachief chichi tine mutemo yatinotoita sei yatinototaura kunzi aiwa mudare redu rechivanhu mombe inoita mari yakati. Kunzwa izvi zvawakutaura izvi zvakutoda ingadai wanga usina kumbotyora muramba upi uyu tobvunza kune uyu wacho uyu kuti naiwe uyu ari kutaura kuti mombe muri kuti 300 kana kuti 350 mombe 1 inini shamwari ndandichikwanisa kuti pamombe ega ega ndikupe zvangu chi 200 ari uyu auri kutokumbira isusu hatikwanise kukumbira mutemo wakanyorwa waita sei wakasaina hatigoni kukumbira isusu tinenge tatovhiringidza futi chi mutemo. Ari kuti hanzi ndinokwanisa kukupa 200 pamombe uri kuti kudii taura kwake ndoti ndairara renazvo ndaona munge iye papfungwa dzake sekusteta kwataita kusvika pari zvinezvi agara akakakavara. Saka ndikambomuudza zvangu kuti kana uri hati yasangana kupi kumberi kudari ndokwatauya nhasi ndindi kuti zvazviti ndizvozvo hapana revhesi baiba ameri mari yandoidare kuti ndakamira zimbabwe